the message is as follows. We must pray for a certain country in Africa. Because in a vision, I was shown some powerful people being disgraced. I don't know whether it will happen in 2026 or at a later time. God Almighty knows. These men and women were walking on a ramp, on a ramp like beauty pageants. They were walking on a ramp with their hands in chains. And quite a few of them had also their feet in chains as well. They were chained to both the hands and the legs. This is very serious humiliation and deprivation of life's ordinary means. Kurenera kuchigori nopisa muri yeZimbabwe ende nyaya iyi kuramba ichingokora moto day by day by day. Yakatanga Passion Java ndiye yakatanga aprofita akati gore rineri igore rekungangurwa ikauya ikapindirwa na prophet wauta Magaya vachitaura kuti gore rineri kuchamanyiwa. Iko zvinezvi nyaya yasvika nekuna prophet Ian Ndlovu vachitaura kuzvoni gore rineri ndiri kuona imwe nyika, a certain country in Southern Africa. But to be very honest with you muri yeZimbabwe, rekedza titangire pavana one by one tisati tasvika pana Ian Ndlovu kuti nyaya dzake ari kunyatsodzifambisa sei. Chekutanga Passion Java anenge akapamburwa madhiri neZANU-PF, saka pakudonedza maprophecies haasina kana basa nazvo, akungotaura zvese zvese because haasisina kana chinhu one chaachabenefita after all the effort, after kukambena kwese kwakaita. Iko zvinezvo vanhu vakawanda vari kubenefita, kuringobenefita on the likes of Tuvarakashi, affiliates, pastors for ED, chichi. But ER1, he was the first person to risk his career yekusvika pakuno achinoindosa President Emerson Mnangagwa. In fact, he was the first prophet kunyatsobuda pachena muZimbabwe achinyatsosimbisa ED zvinekakufinhura mukati. Yes, pamazuva ake aitopisa, but ari mukupisa imomo akasacrifice kupisa ikoko kuti aite se anoningirikana chinosimbisa ED. But zvinhu zvinazofamba mafambiro anga akatarisira nekuti iye takazotanga kunzwa kutaura kuti pane zvinhu zvese zvendaita paipa ndaishandisa mari yangu yemuhomwe. Anzi even maflights atairovana naMike Chimombe ndini ndinenge ndatobhadhara zvese. Saka kureva kuti zvinhu hazvina kuenda matarisira anga akazviita achitaura netimu achifamba netimu rake rese reriya. Saka kureva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Touya pana prophet wauta Magaya paprofesi yavakazokanda vakurova iyaya. To be very honest with you guys, Magaya anga ari munhu wekuita zvita zvinhu zvakakazvinyararira, but akazongongangurwa nguva yakatopera, the kind of humiliation yakasangana nayo. Akatotarisira kuti anga akaseta kuti achaitawo all night prayer yake kouyawo vanhu vakasiyana siyana vanobva nekunze kwenyika vachiita se, but akateerwa kugomo ikoko kwaanga akatsanya. Ndobva vanomusunga kubva kuprayer room straight kunopinda kuchikurubi, ndo kwaakanopedzera ari koko. Saka I suspect kuti maybe ndo reason yakaita kuti abva atanga kushare respect navo, because normally zvinoita vakomana mumaprofits aka vanoti vakaona chiprofita vanoenda nerweseri, like zvinoitwa nemaprofits mamwe akaita sana makandiwa vakati ngwari, vanoenda nerweseri vosvika kuti ndaoneswa zvakati voprofita vopa munhu chiprofita chake ikoko, kana kuri kunamata vonamatirana ikoko. But ukaona munhu akuchirova papulpit kureva kuti maybe hapasina direct connection, hapasina futi chekunyengerera, because Magaya akagara abviswa chiri kumeso kudhara, ndobva atogara atotaura kuti kuchamanyiwa gore rineri. Now taapana prophet Ian Ndlovu patasvika apa, iko zvinezvo ava vari kuprofita ava tiri kuona guys, hatisi kuda kuswera tichinyeberana zvakanyanya kuwanda pana prophet Ian Ndlovu. Prophet Ian Ndlovu kudhara vaingoroverera zviprofita vachikanda vachiprofita zvese. But kubva pavakazopiwa motikari ivo nemudzimai wavo, zviprofita zvakabva zvangonodzikiswa kudai so. Hazvichaprofitwa, vachakande the way vanga vachizvikanda kudhara iyaya. Pavakangopiwa motikari nemari yekunzi kuvaka chechi, zvinhu zvese zvakabva zvatoita lolo. That's why muri kuona kuti zveso prophecies dzavo hadzisiri dzekurova direct, vakurova vachita kuti a certain country ndiri kuona vanhu vachazosungwa. Havasi kuda kutaura kuti iZimbabwe kana kuti chii. But inini nekuziva kwandinoita zvinhu zvese zvemaprofecies kana zvakufamba izvi zvinofamba mafambiro akasiyana, because zvinofamba mafambiro akafanana. I mean, because prophet wese ona akutaura akuprofita imagine kuti kubva kuna Molentic Horus Obey uya akataura kuti a certain country ichange ichisangana nedambudziko rekumhanywa futiro riri zvegore rineri, akati kuchamhanywa. I don't think kuti iye ega ndiye anozoona kuti a certain country
maybe maonero azviita aona iri a certain country, but we all know kuti country ipi ingange ichingoda sei ichingoda kumhanywa. But rekedza tiende pane mamwe confirmations andiri kuona inini, like ndambozvitaura panapa nguva ichiripo ndichiti zvoni mukadzi wacho wenga abuda achitaura rimwe statement rekuti ndaona kuti vazhinji rasounda very controversial kwamuri patataka kuzvianalyza because hamuni kuda kuzvinzwisisa kana kuti kuzviaccepta, kuzvigamuchira. Kwakabudikira umwe mufana wechidiki anogara achipuwa mota nachivhayo, but mimi just that you don't know his surname akatokomenda ati musadaro imimi ana umbodaro ari kukurudzira vanhu zvakati vaenda vamushinyepa imimi. Atisi kuti ndo zvataura direct, but what is the meaning of this statement rataurwa nemukadzi wachiwenge? Ari kuti mupfumi ndiani ane mari kana kuti ane utano. Obesity must fall. Gore rino ndere kumhanya. Let's keep moving. Exercise bodies. Listen, mastatement ake esa ari kutaura, but arozongodzoka pati gore rino ndere kuita sei? Ndere kumhanya. Saka this one, she's not a prophet, she's not a prophetess or chichi zokuti tingamisa kumunhikiriki ani, but unoziva kuti munhu wokuti taurisa, but kwaari ari kuto understand kuti gore rineri igore rekumhanya. Why ari kuti in her senses zviri kupindawo zviri kuklika kuti igore rekumhanya. Tobva tangodzokereka pane nyaya yacho. Chiwenga has once again cranked up the pressure on a ZANU-PF faction pushing for President Mnangagwa to extend his rule beyond 2028, reminding fellow ruling party members of the dangers of going against promises they made when removing Robert Mugabe. Makavaona general vachikuma kuningiri kuno. Inini hangu honestly I don't like kuisa mahopes pane vanhu, like ndakatokudza ndikati this year kana pane zvinhu zvichaitika ngazviitike nezvaitika nenguva yazvo yakwana, but kuti tirambe tichingopanana hope kuti miremoni zvakuzoitika izvo zvinezvi zverakoma, nekuti vamwe venyu munopedzera mapinda muna taisireva, like tine vanhu vakaita sana madzibaba veshanduko vakatozotamba Christmas vari mukati because of mahopes anga adirwa mavari nevanhu vakaita sana Geza vokuti havana kuzokwanisa kuzotora responsibility yaya yekuti sure vanhu ndavapezvedzera kuti vapinde muroad, but vabva vazosungwa kuzokangana kuti munhu anodawo kudyaumba kwake. You understand? Inini I don't like things like that. Handidi kuti kupezvedzera munhu, mutoda kuti munhu kana akazvitira zvinhu zvake ngaaitire zvinhu zvake ega, but tionesana, musatarisire mahope kuvanhu stereki. Aninzi aita yake ndihomba rume. Ndo situation yepaZimbabwe because munhu anogona kupezvedzera iye mhuri yake yosara ichidya chiguta, but vamwe vese mapinzwa ma1. Imagine kuti kutori nemumwe rume mukuru, he is over 75, baba mundiwa akatobatwa pa same demonstration yaGeza iyo. So zvinhu zvekuti hazvinyanyonakidza, but that is not important. Chinhu rongondinakidza ndechekuti gore rineri igore rekumhanya. Maprofets vari kusimbisana, maprofets vari kupinda vachitaura nyaya yacho zvakanyanya zvekuti tichafara, vanofara, vanotsamwa tichitsamwa zvichingoenda zvakadaro, but chokwadi achimbofe chakambochinja. Ukaona nyaya iri kutotaurwa mataurikiro azviri kuita ipapapa, kona patonzi pachamhanywa igore remaburnouts. Ndo zvandinotobhilivhawo inini ndakazvitarisa, but rekedza tibate dzimwe nyaya. Munoziva kuti mhuri yeZimbabwe kana tinge tatoya panapa kungotora dombo 1 totorova shiri 3 panguva imwe chete, totodonhedza dzakati one day totoziva kuti taita se tafambira zviripo. Sinzonga kugara wanhengena hapanapo ndozotsvaga dzimwe nyaya futi ngatigogara tangokupai dosage yenyu yanhasi. Nai right, ndine nyaya panapa imwe iri kunetsa iyi yandakambotaura kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ndichiti inini zvangu patotaura nyaya yekunzi madrugs ari kupinda sei munyika, ndakati ndiri kususpecta mota dzeZRP nevanhu vari kushanda muZRP kuti ndivo vari kuita zvinhu izvozvo, vari kushandiswa kutamba front. But zvisinei, pasina kana 1 week inonzi muromo yevakuru haiwire pasi. Tanga tatoitaura, there is a video panapa ratakatoita tichitaura nyaya iyoyi. Patobva pabudiswa zvikanzi a police officer only identified as Mushava, who is a detective constable, was arrested at a roadblock near Bubi River. The vehicle he was driving was found to be carrying large amounts of mbanje cough syrup, which he initially claimed were chicken cuts. After his vehicle was stopped, Mushava tried to bribe his fellow officers with $200, but they refused. When they searched his vehicle, they found 7 bales of mbanje and 12 boxes of cough syrup. Mupurisa watiri kutaura nezvake uyu, muri busy kuti kuZRP kwakaiswa vanhu vari kurova basa. Mupurisa ari kutosvibisa zita revamwe vake vasingatozivi kuti mbanje dzinotengeswa sei.
kune vamwe vanhu vekutoti vakatopinda chipurisa kuti vatoita umbavha, kuna vamwe vanhu vakapinda chipurisa kuti vatokwanisa guys please, ukaona ukaninginaregerai vakomana tiri mugore rekumhanya iri, siyanai nazvo. ukaona uchiziva kuti wakapinda kudaita zvinhu zvakadaro usasvibise zita rapi nenyaya yekuti uri kuda kuita zvechimpindinoga izvozvo zvekuda kuita zvichitsotsi chingogara wangomira sembavha ukazvimiririra. This guy kwicho zvake batwa achipinda vaneta nekusuplya manje. Zvino ndopapezvishaya kuti madrugs acho ari kumbopinda sei. Panonzi mota, kune mota dzemashefu dzisingabatike. Inini I suggest hapafanirwe kuita mota inonzi ndeye mashefu. Pama roadblocks, every roadblock ngapange pane imbwa dzinonhuhwidza dzakatenwa zviri extra dzedza dzekuti dzinogona kunhuhwidza kana mweya wambanje dzawakaputa last week dzinofanira kutomunzwa pauri. Paroadblock mota ise inongomiswa idzosva speed, imbwa dzedza dzitofanira kungoti nyaya kujamuka chotosechwa, chero kana inani chero ndiani hazvina kana basa ngavasechwe mota dzese, because we are sick and tired kuti tiswere tichingofaita yo way say no to drugs. How come kuti tiri kuti say no to drugs? Mapurisa ariwo ari kupinda nemadrugs acho. I'm disappointed honestly nezvinhu zvakadai so zviri kuitika zvedu. Munoza pane zvimwe zvinhu tiri kuswera kushingirira iyo kutobudiswa mari yenyika, resources kuti say no to drugs, say no chichichi, even including the first family. Even these police officers, they are letting down the first family honestly, because imagine kuti mai Mnangagwa vari kutovhura anzi angel of hope yaye vakavhura pambari kwekwe iri kubata vanhu vanonikita madrugs ichiendesa kurehab ichibatsira vanhu mahara. Patoita mapurisa ari kutopinza madrugs, mapurisa ari busy because he is not the only one. Vanofanira kutomupa proni chaiyo iri serious, anotaura vamwe vake vari kuita nawo zvinhu izvi. These things must end now. Hatidi kuita nyika inonyadzisira kudaro so. Inozati ndakadisappointika zvinhu zvakanyanya. Anyway, last but not least, ngatipinde pane nyaya. Olinda Chapewa akakumbira apology after a video ranga aita achitukana na Dioni neuya nemningi wa Dioni nenyaya dzawo dzavaitukana nombako, but in a video azobuda kusvika pakutaura kuti zvoni hanzi 2030 yenyu iri kukanganiswa nemahure watu you understand, akanga akubatanedzera nyaya yacho. But to cut the long story short, President Emerson Mnangagwa's spokesperson anonzi George Charamba ari kupindira nyaya yacho. Hanzi dzungu itai shoma askana. I don't know what is the meaning of that statement honestly. Inini ndaona unga imwe yacho inenge yakutotanga bullying ofuti kuti munhu murumeka wakuti dzungu itai shoma askana. I mean handizvinyatsongonditirapo. George Charamba ndaomboongororwa is that guy asingakama umusoro ngeni. But anyways, it's a topic for another day. Tichazoya tichitaura nezvenyaya yacho iyoyo. Nangoti ndingopfurawo nepanapa ndingokuudza kuti amene kuti munhu anonzi spokesperson wanhingirikini urudhu uyu uri kumbonyatsobva kupi kuri spokesperson wapresident ka pane zvimwe zvinhu zvatisingatarisiri kunge zvichibuda muromo mako. Regedzai ndishandise mukana muri yeZimbabwe kuzivisana nevanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makampani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastart permits. Mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Namba ndatoroverera pascreen apo paflyer dzamuri kuona apo idzi. Vabatei hauna work permit is problem, but pano make sure kuti une passport kuti ukwanise kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account. Manya iri January kudai so zvinhu zvinokwanisa kukuitira mushe. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Tigare chaitaka zvinhu January uno zvinhu zvichifamba. Iko zvinhu pane imwe promotion yatoda kutointroduce, but that is kana muchinge maregister ka zvinhu zvacho. So contact Mukoma Owen pa number dzandakuisirai pa screen, zvinhu zvikwanisa kunge zvichikufambira iwewe wotozoti life yako yakutokuitira bo kana zvinhu zvinge zvazodai so. Saka uchazodei mangwana. Garai mavabata, garai mataura navo. Zvichemo zvakawanda wanda unozosangana nazvo mukurarama, asi wakutoitawo mari. Toda zvichemo zvine musoro guys. Toda zvichemo zvokuti ingomana matenda azondiwandira komana. Nekuti type zvichemo zvokuchema nhamo mukorono. Vhura company, register vhurirwa FNB business account, zvese zvinhu zvokufambira utotanga utorwa basa, because mukana yakawanda especially gore richangotanga kudai so you never know zviuya zviri mberi.